Zimezanye kunyanya marungu. Imani zebasa hivi. Akati bedile vanhu chakwadi. Nabalizwalo dini usene ukotokodora. Touza mweneko walizi mabosi. Chakwadi. Mapagrau. Selexi. Ibazo. Amasabeli. Ante Franco. Mamona sio kutaka kufanya. Ndio tubate itose. Wewe akajikuru. Dogo jojo. Wazirikura. Ikiwaito au makiwa ni koko. Badai wa kuanda huya. Itai dogo. Dogo ni warukumwane sakutera sakawanda. Zipo kuna furaha, zipo kuna huyu, zipo kuna hawa, zipo kuna Yesu. Chikuru kulitawana ile kuwara ikai. Makusida wewe. Difunzo zangu. Funzai dara. Difunzo zangu ile. Funzai kama sero funza. Fundizoni. Tije saina yemu. Sana na kuti. Dogo manasi kaka chikuni. Nijitaura kunifanya nini? Kuna kuropo tiri kiri raga ipa. Kwa kuwa sina kupangozuya pia kwa walipo. Wakabonai wasona opetu. Kinawa kaisi na isi hondo. Asya kapira madai wangara. Kuri boi mako. Asuda nake muli berekeo. Nakutenda ukora mwenyewe. Doso kora manesi wafta ule mwenye mshiwa katanza. Yes, ya ito kwa ni. Jok jana wako. Bukan dulu angkat pulau pandiri sesuatu. Itu bukan bawa itu. Tahu hasilnya bapak musalib. Nasi sudah punya rufu. Ruparnya cuma marinda. Pensor. Sudah bukan taura. Panami. Syukuruni. Warungu dore Mama Pagrau. Feel free to say whatever you like to say. Mirai Zonata ora ndeze mudara. Zwanasi mudara nasi wale 54 years. Nata wale Zwanasi. Pamete Pago Franco. This is the microphone. Tell the people what you think, what you want. The microphone is there. Just a minute. Yes, sire. Gabota orang putih berapa? Wati. Bukan biara wang uyang. Kami pun suka dia. Merci dari Toma. Babanga alipo akamenya kuterera. Babanga alipo akamenya kuterera Franco. Alipo mambo la 50. Angali mambo la 10 mambo la 50. Warungu. Mwana wenu.
Relax, asante. Kubva achangotanga ndichimuona achangotanga kumichato madisco aina tiziri ndobva ndikamuona kuti kwaifiriti ndikati tiziri mufana uyu ane zvainazvo mumakumbo izouya naye kuofisi ndobva uya naye gore iro ndikatanga kushanda naye mufana machirukana kubekuwekwe ndikadai ndakakuitira mapepa zvese ndege shuda Akusipepo kwa ifiri. okufira kucherima naizvavo kuna blanzi wako unapepa toni saka wati mfana wangu Ndoandisa bendi dhera nyuka. Tomboita wandisongo. Wangoona zvekudhara zvezve. manzwa anzi omboita wandisongo wamboona zvekudhara ziyani wodzika newoenda sina ndichitaura ko ndikati mukana wamaronga nechigumi kana ndichiyeuka roboti ranga richiri green rakaipa ndikandikana razoita emba redi varongandiregereravo asi zvanaita ndozvana ndichida vanofanakufanangu Aziko, unandirwadza vari kuda kuti Frank wasoke siku dzemaoko. Andazviona zveshuwa. Saka rega ndiite zvekuda kwenyu naiga. Ambasaderi, Ndara, waona here? hanzi ari kuita sekuda kweava varungu haasi kuita sekuda kwake iye nemwoyo wake unoona Varungu, asoke here! Zino zvenyu kunyanya. Thank you so much, thank you. Thank you, Rosa. ndokutoramba kwasiko kucho Kabonda, aiwa zvakanaka zvakadaro sokwadi ambasaderi. tichaitawo sekuda kwake uye kwete kuda kwenyika marungu sekuda kwake asina akadataura kune mwoyo wangu wese unoda kuti ndinomuona nguva nenguva ndakamwana kwamutombo kusuno uku havachitamba discoso vachimukandira masensi achitamba disco magoraka nebodosto ndakandirwanda seterekasi Shimomere baba shiro maoko. Shimomere baba shiro maoko. Ambasaderi, thank you so much, Ndara. Also for maoko. Merci beaucoup, merci. Shelebu. Andu no, zikuda kende
Everybody,